Mamka sih moms. Mamka boy. Kopi segar. Ansa sijamuona ini. Boku zai moms dumana yi magam jaiza wewe. Aita seiko. Ishe so abuda sina na kuwara machira nda abuda makusenti kinda kutakisho mdikazoka sina na kuwara machira hapa namsi akara. Jua mdike. Ngona warura kai wewe. Mama ina ndizo kujerewa. Ngona mdingere mdiki una perfect nini? Azvidi kudaro kanenga nangu. Wotongono warura kana mukana ngoshedzana panzapa mowarura mese. Aiwa hapana chamunondudza pamomzi ndingawarira machira mumwe munhu anga akarara. Aiwa zvibude izvozvo. Hati munorara mose here. Chingono warura ka. Aiwa hazvibudi izvozvo momzi ndingawarira machira munhu anga akarara. Aiwa hazvibudi. Handiti iwe. Mwanangu usadaro wena. Ingono warira magumbeze bwoza unosvika na vaenzi chaiwo mwanangu. Aiwa hanyeyo haite momzi. Ndinokona munomukuzira nguva dzese isi nezuro akaenda akapfeka trouser rangu ndikabvunza trouser rangu yaenda kupi mukadzanzi yeye aenda naraita napefeka ina napefeka ini aita basa kupfeka hembe dzangu ndichingowacha hazvibude. Munobetserana kana mwanangu. Andimborana nemunhu wani here. Hamusiyero parimwe here naye mwanangu.
aiwa ropa rimwe kuti sei ropa rimwe ndichingoshandiswa nemunhu hazvibude handiwarire machireni ari kudzoka chiwarire chero akawarira mangwana makusena meno handisi kuwarira machireni hazvina hazvo kuipa rege ndikozonowarira inini kana maramba andozvamuri kudero ndinowarira inini ndosaka ndambokuudzai momuzvinhu makamujaidza munganowarira machire munhu anga akarara munongorochitiswa ameno anongobudawo here mwana wangu aiwa ameno itai momuzi kana zvi zvamuri kuda haina handisi kuitai ega ndinopedza kutsvaira ndiwarure hangu magumbezi kuti vaenzi vanosvika ndisina pasina tamaita pa muchingokondana kunge sezvinonzi munosirana kudaro aiwa itai momuzi haina handisi kuitai kana muchishandiswa nemwana wenyu tanzi munomukuzirira handisi kuitai izvozvo On the beach. zvekujairwa ndombozvidawo here munhu angasiye zvimachira zvake ufunga tanzi inini ngamuwarira machira anga akarara asara akarara handisi mukadzi wake handiite izvozvo kana aida zvekuwarira machira ngaarwe wariri machira anga akarara munhu anondijairira mvese zvine zura chakanda takarwa trouzi rangu chichienda kuvasikana muzoti wacha trouzi rangu achadi tichanetsana zvedu one day ndida ndijairira mvana henyu momuzi anamachingomukuzirira zinani basa momuzi ndovamwa neproblem chachitopana nawo zvangu dai anga asiri momuzi ayo pemekira minyongedza mari iyo unosira samawarira machira samawarira machira mvana wako ndiani shamari iyo unosira samawarira machira mvana anokuwarira machira ako ndiani asi mvana wangu here ndiwarire machira mukoma wako oripo wako ndiani inini manje mfana wako ndikuwarire machira chero kwatonzeye mfana wako ndikuwarire machira inini awasara wakarara ini ndichibuda ndienda kumashoko wosara wakarara kuti ndizenge ndiwarira machira handina kupuza kaini saka kuti mukutasiwa nokoma kwaoitere ungasadza ndokusiyira wandidya sadza wani ini nguwarira ndikwausingati manje zara ndokusiyira manje ndowamuchidya sadza rangu kana wakujairira ungaona kunyatsotaura kuti sadza nemachira zvakafanana sadza nemachira zvakafanana here iwe safarisi shamwa mfana wako shamwa mapenzi mama ndakakuona zveni mama munomukuzirira kutumwa nani ndingati nini momzi unotuma kuti
Handusana nemene. Handukana nemene njani mbana. Sakaona makumeza kama wanani. Ai makumeza ndiko waro. Makumeza. Bamini. Mwenje msitwara. Zeo babu ningatora. Lazima msazi jabu ya zanzora. Ndio ndio wale Ai ini chando zangira ndikuti ntozimeshana. Totorowana. Totobarowana che. Totobata madina chamwa. Newe. Kuta ngozi. Ngozi. Ndikata ngozi. Sira mama bepase kwa vana kusira chiko. Ati tunange mbona wakanzi. Munofana kuzwanana. Naye mama kusirana uyu mwana wenyere mama. Mwana wenyere kana makamnonga. Mwana wangu. Ai uyu asi mwana uyu ndio ane kunonga kusipatera. Zarapasi. Andika pasi wa njeri. Akujerera papi komuni wane munhu wani na iyo. Mwana ile shuri yanzi kanje nindi wari machira yari kumbanda. Ama anonga tesuka bana yemba ne pana. Ama aninga tesuka bana. Zesa kweze upanga sakura pesa. Angati nini mutile basa remba nezeraki zvakaita. Anojerika. Mazina mama atabasa pana. Mese muri vanhu. Ukufana kutoita basi. Kana uchinzana nowadira magumeza zvina kuti mukuru kana tumudiki. Bosi mese munorara pakafanana. Ini anga ndidanzi ndisike maplace akagara makumbezi anga akagara ndowara kuti akagara kana ndimo mamunotonga unyaya tonga inyaya zviri kwete kukuzirira munhu wani handisi kungokuzirira saka mimi changoona tanowarona nemakumbezi achina ndiwaruti saka kuronzi makumbezi ausida towarurei rinozvamatsananguriri mino kana mama achitokunda ndiwachitonowaru ine ndiwaroi pamini ndisanukera makuenderera pana vani hapana kuenda kupi kwandaenda handisi kurohwa ndinatoa mama musati pari anaita kudisciplina mukomana ndavashamba chisimba kweti vanesa chisimba vanoningira wako here ndiudze ndati kana zvanetsa iwo ndiwo chabva pano wandinzwa kubva pai pano ini kubva panapa zviti wezi nini ndinditori baba panapa wadzinga baba pansarani panapa pamba uri baba shamwari inini mudhara vakatosiya tonudza kuti iwe ndotori baba panapa ndinakapiwa zita rababa kuti takudze nini baba vangu takudze ndini baba inini haundizive kuti nziri kuti baba vane vakajongete huku kakadai so pona kaba vakapfupi kakadai so muzvona mama anoitaura kuti inini handitereri zvanochitaura ngozi ungaenda kamusani 4 years akutaura kwanzi iye ndiye baba panapa angaita baba nezvaazvo zvine nomusanzivisa kwa asingati basa panapa baba ambona zvaita baba nizvaita baba izvi mamaga uzemukomu iwe unoita basa here pano ndiudze basa raunoita pano nderei basa raunoita pano kusuka haudi kuchairamba chako haudi kuwarara kwese kwacho uri kukakavadzana izvezvizvi masikati ese hapana mama munongomukuzirira mimi munongomukuzirira manje nhasi mazoona kuti aiti mwana wenyu izvi zvandakanzi baba ungati baba ungati pamwana munhu akati inini kuita mwana wako nini baba pavakafa akandisira kuti iwe ndochava baba chautonga panha vese ava vasingatiri panapa nini makadzinga nini panapa mune madzinga baba nini ndini baba pana pamba panapa maona manje mamaga nini handichainge ndichita mabasa anotwana panha ese kusaanga nini nekukura kwanoita muchisuka atichaira muvane kuwaridza watu ava pana vanenge vachiwarura ne vachitaira para vanhu ndipesa ndezvako izvo izvi zvamuri kukakavadzana izvi vananguka hazvina kumbonaka vana vemunhu wanenge vawirirani sevana vemunhu wani mukuzvinzwa wirirani mofana kunzwanana mese hapana kuti munhu muhombe kana kuti mudiki hazvinei nebasa rese izvozvo mese munofana kuita mabasa akafanana hamuna kugosiyana pamuri tu hamuna kugosiyana ndaona kuti nyauye magumbezi yanetsapo muri vairi kudai ini rege ndichinopeta magumbezi handitika musare panapa rege ndinopeta magumbezi enyamararira handi ndo zvamunoda endai ndinomowarenini but nefana hangu chapedzira wezi baba mimba hatitomboda basa iko zvamuri kuitana panapa ndekurova vanava zvikatonoona mabhezi yakagara wari makumbezi nini baba panapa inini ndaraitoarinza ndo baba izvezvi raini rese ndindotodanawo nemutupo inini kutonzi ndo baba kamba ndiwariri makumbezi inini ndwananai vane vemunhu wani
kwete ngosora mchinetsana kumba panapa. Ambokuzoendanizana nebenzi kusvika abvuma kuti inini ndini baba ndini mukuru panapa ndokuti tinzwanani handikwanani nemunhu anopenga. Muchaurayana nekurovana muchingosora mchinetsana nezvisina nebasa rese kukondana kuta basa. Aitwa sei kwenyuwa nemi? Kuitwa sei munhu anopenga inini handitokurayana nani handitotomurova nditotomurova. Kwakataita ngozi chete pano ndanimbobva pano mumbosara mumba pacho tione kuti mumbosara muchigara zvakanaka. Mune magetsi ari munaitira pake akangobaya foni yangu chacha imbona zvakamira sei apa isina na moto anezibhadha repanapa irori ndogona kuona yabviswa yatobviswa ipapapo ndeo ndakatitradzirisha dai emuro wangu raundi murati saichacha akasabviswa nezibhadha iri. Bova. Badrilo. Yoro tuchajisa gani pedzi zvimoto zvasara tonichajisa. Nasi tiri kundikurova. Apa ndanda chikurova. Yatopera yawarika ndombonichajisa asi yakasira kupera moto sikoponi ndagoikana pachigemu chechinaka dabuka ripo kuchikusareza kuti poneke machaji apa yangu haina moto Jai garanti poneke pachaji ini yangu ichaji every day yangu ubera every day mafuzi yanda ubera ngo manje nakubisa kuruga ndisebe kuti atochioni chemche vana vanodiparira pana kugava zvingonetsana chete asi andombobva panapa ndimbonotwanisara kubuda ndimbobuda ndimboenda nokuita ndezendisipo ndimbozodzoka ndozodzoka after 1 week vana vandishusha zvekuita ndimboona ndimbofamba navo vanava pamwe ngozi kumusha ngati chii ndimbohamba navo maprofit ndichatomboenda navo kozi ingozi chete panapa everyday ugara uchingotsomana chete wachingotsomana chete ndogarira kupi ngori iyoyo mumba everyday vanekudziva nokuti zvakaoma pamba apo panenge panone mhepo yegege nokugara chingosvauta everyday ike ndichatomboa ndonguva ti handi timbobuda tomboenda maprofit tombonzwa kuti mweya wei ozi pakaipa amenorega timboona amene mukomana kaenda kutokodakutonzanzara ata mutumba muchengatenga kudhara asi tadzoka zvivanaro ndotimboona ava atosvika tivaseva naye mwana ndaswira asiko patini mbova nandamborowa raundi ndatodzoka zvano parisei patini ndandamboda kungutuma mutenga chingwa kawazoita sei inini ndandotomborowa raundi rangu ndatomboona vakomana musoro vane mari yangu musoro saka hangu ndadzoka izvozvo ndavapo mari ndakagoma ndakutonzwa nzara kana mwanangu ndati unotenga chingwa kanzara ufunge ndaida kumwa chii ungatambudzike mufana wangu aripo here dai matuma mufana wangu sei amhanya mungatambudzike nekutuma aripo ndambobuda ngoasara achite dai matuma mukomana zveo amhanya haana chibasa rari kuita vana baba angogara ibasa rangu kuita dai mamutuma takubika takulomwa chingonotenga kana mwanangu chimwe chii kwete kuda kukondana kudya pari kudya chikafu mokondana futi pakunetsana pabasa mokondana futi here nevanangu
Mama. Ini anotora kumpano hapana charumboita panapo ngade apena notenga chingwa ndinotenga chingwa yaripo kakagara kumurumu kwacho vabve kurumu kakanotenga chingwa aita basa reiko panapa kusuka kwacho hadi kuwarura machira wacho hadi last time ndinikazotowarura machira atoramba kuti kuwarura machira saka anoita basa rei panapo ngadi nganotenga chingwa mwachioso ndemari rini munofunga katambo zvangu macho mari yangu inga muendo ndiblazi chete ndiblazi walatinesi iri pasofa iyi mpesi kanondijaireka mpesi zvakaoma aminoda kunetsana inhasi mari yangu vanozonditira ngozi vanava nezvinhu nebasa rese zvakaoma mai wewe wanatobvisa foni yangu pachaja okumana hapana kujairiwa anobvisa foni yangu aribariro yake anamagakisi kubvisa foni yangu achisa yake mbona hayi wadamuona panzi wakwa anenge ari panzi wezi namusa amo danomunomuona pana ana magakisi kubvisa foni yangu inini akajairwa mani ini mari yangu kutoida mari yangu ini izvi mari yangu angeromo
on the beat. Any day. Sana saka mtatu tideza wako mtatosha. Ndo udeza amusijawanyo message lokushedza sure ndekuzere kushedza neshamwari yangu iyo sada juwere dezvikafamba zvakanaka zvinoita sure aiwa dai mwari vakapindira kusingokudedza iwo kwedisusu kumutatu kana tavanovari serious but aikunozotizira ndikati vaningoti muchidotororwawo zvakanaka ndekwedowo vafare hazvinakidze here kumuzwa kuti mwana uyu akaroorwa zvakanaka mudadisi asaurara kana inini kuti hazvo kutizira amwandi ndakuroorwa zvakanaka zvokuti kana vanhu vese vanototi mwana ukauyu ndokutedzerwa zvakaita mwari vanobva munamata vanobva munamata wedu but ndinovimba kuti ndokufamba zvakanaka azvihedi titorero tiende kwatatichienda Pamadakuza nhasi mukuru ndiani panapo pakati pedu nemufano Indo zvingobvunza zvaunoziva everyday utamvura ngozochinwa ndavakuudza ndini mukuru panapa wanza iyo sara mangobvunza zvaunoziva ndakakuudza ndini mukuru panapa ndini baba ndakasiyana baba namudhara fanangu rege ndikuudze kuti mukuru ndeupanga muri muvairi iwe ndiwe mukuru uyu mudiki andiri kunzwa ari kuzvinzira nezvako zvanongotaura zvokumisa zvimakati zvaizvi zvimabhibho vangari makura pana atanga kamba makumukuzira zane basa uyu angaita mukuru kwandiri kutarira chirokupopika kwati uyu angaita makumudza zvamakaka uyu mwana wenyero mwana wangu iyei mese muri vana vangu wanuti akupika ndiani kuyo efana jerevani wana ndakanyarasa kunge ndikapusa ndi sandakukudzai vanangu wirirai nai muri vana vemunhu wanu wirana nani hazvina kuti uri mukuru kana kuti uri mudiki wiriranai nedzungu rine mufano ndiwirirana naye hazviti hapana yondoata dzungu iwe ndotoni dzungu imba matobvumotanzi uyu mukuru kwandiri auright bo ndo zvamukudani kuti ndingokudzirana iri bo kwacho munomukuzirira ndakazviona haisi problem kana vandiye mukuru ndiyemukuzirana iwe vandimutsira sha indokuguranya ibamunini kudzikama wari kudzikama handazi kuti ndikuana mise panapa nani uyu saka iwe hauteereri handiti inotori gondo iwe uri gondo chairo iwe unokwana uri shiri ndokupisa kabhibho zvakanijairirandi unoange iwe chimbovhara muromo chiko hamunyariri makaita seko vanemi kana ndotomunyara uyu ndomuparadini mfana wake darabasuko iko yamekutumaneza zabasa rese vanangu ndoda kuti mugowirirana muri vaini wirana nani muri vana vemuhani zvisanai vamunini ava ndovabhurasha hazvine kuti uri mudiki kana kuti mukuru nzwanana nemumwe wako aita zake munhu wakanoita usada basa panapamba hadi basa hadangodya chitakangogareva cheti ndondiwirirana naye pakudi iwe unotarei ndoita basa panapa ndionoita basa iyo andidini ndoita basa panapa ndosarasara panapa amaona chita basa iri panapa munosikira muri kumbanje kwenyuko mavangosikira muri panai dzinorwa mbanje gara pasi uyo uchafira maoko angu ngechigayo kana iwe hauteereri
ndichakusieni bo background mugorovana aimboti background anyazora ndimufana uda undivhunzire ndirakuona kuti mukuru anenge arohwa andirova anenge arohwa ndiyomika nokuwadza tichasangana ukutemba namama kugorovana itione Kibobana na ground up mugorovana ndazvona kuti atamufana ndazira naye mani maisimbe kuti mogara muchingorwa chete abati danga muratidze kuti nani simufana wake aiwasi nzwananai nzvananei boti mwana wamai vako nababa vako ucharamba chimurwa svika ati toko amuchimurwa chete uchazorohwa kuti uriwe mune mamborowana kurega muchazorohwa guriwe azviti handirowe nemufana wangu mukasiyeni avanava so zvakatioma mfumo unofana kutende mimarira zvisiri zvopanapa ndikaikobva panapa ndakubobva pani ndikakusiya munourayana munourayana panapa isiperi matombo neveneshamisa mukaurayana zvisiri anoshandisana matombo acho anosine vanhu kana kukutema azomasiya pasa angatemwa nemufana uyu anokutema ukako ukauraya nina papani ndichangobuda pano musare munyatsorwa zvakanaka mofambiri pano neka akasiya munorwa mukafa panapa ndosara ndindieni nengozi pano endei kumusha kwenyu kunoparira ngozi dzenyu kumusha kwenyu kwete pano kuna hama dzenyu uko kotetinasamenyu ke handizvo kufifiwa pano saripe stress inandi ndizvekunetsio uri kuzvinzwa bari mungaudzikasiya unhu wake ugozi karamba kachita unhu kanofira mahara mukada kundikudza bhipika ndikafa pano munondigona imi aiwa bhosi pano mukugara muchikonezedevhire ndikafa munondigona here iyoyi mufana ndiyarikonzeresa bhosi mufana ndiyarikonzeresa ani mazuva ndiyatanga tosumuka apa kudawairondorova nezera rako asi mazokona kangoti mama ndakarara ndakauraya nyange ini achidangu ndakawandisa ndakakwadza ndimozviona ndifariri musachalenja nisina basa mukuzvinzwa ndikafa inini mukuti munosara muri paright munowirirana panofiwa pachifiwa chii chamba chinofiwa muchaurayana nezvina basa rese mwana wenyei mofana kuwirirana muri vano vemunhu wani yene musateerera angotakangotira chekuta kutowirirana zvikanetsa makubva pano mese musire kumba pamwe ndiri wani zvitori nani no pana magarisinotoita bhozi umfana ndiakanga kukonza zvinhu zvese bhozi ndichasimukira apa chindirova chii andakatozvigarira pana nini tori munhu kuti ndatoritsena pachama achimuka ndibaya pano nezera rake ndimukwadza vonanga kuti akarakara ndimukwadza handina zera naye ndimukwadza vana imimi kana musingateererika kana zvanetsa munhu emumwe atenda kumwe kwako anogona kuenda iye mufana ngateerere vanhu vakuru kwaari vanhu vakuru kwaari vekuita sei
angatitora chipindura anopindura nini opindura mimi kuti angangozari mufana ndiye mudiki panapa angangoteerera zvinotaurwa nesu mangofanana mese vana vepanapa. Maneta on the beat. Asi wampesi uenda uchindijairireyo. Everyday unongotsoma kuti anzi endo kuruwa ndoko kundisundidzira zvinhu unongoita seiko. Kuti mfesi ndiani ko? Saka usimfesi. Uraiti iwe musikana uenda uchindijairireyo. Ukaona wakanyarara unotovaviwa nti. Andakanyarara apo. Watanga kutovaviwa ndotaura nenje. Kamusajairiwa ni. Bamino wako ndiani? Untazotanziva utanga kuvaviwa pane gonyera mbuva ipapo. Unopenge. Nyani bozvidi zvaminge muchiita tichapedzana ndoziva tichasangana chabatana. Aumbonzokera siku iyo. Musunoona bvakurwa mai manje apo. Wada kujairira manje. Unondijairira. Uda kundijairira. Ndezvako shamwari. Kujairira kuti sei. Nandomukwati yese unotoda topinda shamwari. Ndikwati ini. Tomukwati shamwari. Chero kada totopinda. Ini ndokunotokuraya kana usingazivi totokuraya. Wati? Watozvindu. Vanhu nofira maoko angu sechibhorani. Iwe, nofaka sechibhorani. Maneta on the beat. Mama. Vanangu, ndakumbobuda ini ndimboenda kumusha. Ubuda muna vamwe? Kana ndakutomboenda chaizvo kumboendera tu. Chizvo nema, chichaiti. Nekuti pamba panapa munogara muchingonetsana zuva rese. Ina handichazvikwanisa vanangu. Regai ndimboenda. Saka nizvama kutobvira panoranzi mawedzo tsakunetsana. Munenge muchindishungurudza singaiti saka regai ndimboenda. Mumbosara mukarwa mukafa munowigana mega. Aiwa mama. Mama, uda kuenda ukuzoona ndiwakonze ndiwangonetsa everyday chingonetsa andikuzoona kuti wakonzera mama vabe panapa tosara chibikiro naye panapa ukuzoona mukuzoona afunga zvekudya chipano kuti afunga nyaya yegadzira nekuti hadi basa akuda kungodya kudya iwe una mama uda kuenda uta zvekudya kudya uta seko une brain here unongoita seko iwe mfanini mwananya afunge ndichandikutaura kuti mwananya afunge because iye busy kuda ungita nharo pazvinhu sikati nharo izo titoda kuti tigadzirana mama uri mama tigadzirana mama saende iwe busy nonkuwadza mani saka ini ndakuenda mazvinzwa musari pano zvakanaka mama muenda mukarwa kana kudi izvi ndo zvandiri kutoita kuti ndiri kutoenda enda kusada kana kuda mama utaenda mama sorry venyu mama ina nyatombozito taura chokwadi ndakutoenda inini mama nyatombozito kupika na mwari bezera nyatombozite food mama kana handitereri zvina basa ini kana handichatombobvumi zvaro chatoiti mama musadaro ini ndakuenda saka zvamunozotifonera kana maurayana kana aiva
Manetta on the beat. Pano ndarapu iwe akadasikacha iwe pateka mwana kana kajuma mpano wangu Kamwana. Sure ere mgongo. kamboma ndati tena kuna mumsika mumsika anakirwa akapasi kamwana bhuka akamurora bhu mpano wangu Wow. Mgongo arona zvakabhepi zvokudaro. zvampepi mpano wangu kana kutsagira chimwana zvivana zvakazara zvivana zviriko mpano wangu zvedoti iweka dezera data vari mari takutinge takuturura asi takutofadza muchembere kuti vakutozera vakutotsvairwa padheni nekutosukirwa nini wase nekucherwa mvura wase tona toti kamwe kake kamwe kafriend kake so kanaka but kandakaona nini kandikufambira nyaya dzacho kanaka ndati kamwe nekako Ngoma. Serious ere? Vitore wacho kwadi mbana wangu. Wow. But nyaya mutaura yakanaka yekuroora man. Woza aturi kufana kumboroora. Mupota timbobetsera mpomo wana ngomuroora anobetsera mhomes mabasa. Chichi maiziva. Yeah. Zvagara wozi unona nditi kaka. Takasatorora. Ndizonisa muchembere nenewa. Takaroora mai tanga atiita kura dadona ane hunhu wasiya. Zonitsa sevanhu vakadzi sowazi. Hayi kuzotofana kuchinja imumbosiya zvemadrugs zvezvimbanje zvezvi. Aiwa madrugs pana ndikasiya kudhara ndakamasiya kudhara ndakacharove madrugs. Makasiyeka. Chiri mukarova mukadzi nezvakaronga. Bhozi munozati vakadzi vantu vanhu vanoita zvemadrugs makasiyeka. Takatorora ndo the best no wise man. Saka ndiyana anotanga. Zvagara kampoma ndinotanga ndikasiya. Ngoma ndini ndini. Wakai. Ndinotanga kasewaziya. Usina chiro cheni. Kana anokanda kamukadzi pateni. Anofara wasiya. Saka alright ngoma ndinotanga sezvo muri makaona baby rati. Ndinotanga ngoma sezvo muri makatanga kuona chibebi. Ini ndozotera. Mozondiratidza chimwe chemamitaura kachi. Kana nditaura kuti ini ndichikura mangwana kusaka kwautorora waziya. Waziya. Bongo. Ndikutanga ndikukaura ndati. Kangoma zvoda. Mumura akatanga kudai aoneka ndinakanda. Akanyama ere. Saka handi tinogeza tiunoti ngatadza mbururo chiraundi. Unyepi waya. Anasita kuti mburo smart maiziva. What's what? Pretend ukasvika nini wasiya. Zvanoda kuti big up maiziva. Mburo vachismart.
zano ndakaronga rakaita. Aiwa kuti vana vagara vachinetsana zvibude pamba. Aiwa pazvaita. Aiwa ndaona vakufarana manje vakuwirirana. Aiwa zvakuita manje. Ndafara zisingaiti vana vangu vakuwirirana. Ningoti pamba paipo vanongogara vachingopopotedzana every day. Aiwa asapa zvaita chete. Aiwa zvakanaka ndinoziva kuti aiwa kana zvadai zvarongeka. Vana vanogara vachingopopotedzana zvizode kudaro pamba so. Asi havagona vawirirana ndatoronga kazano kangu karight kekuti ndada kuna kumusha. Kanoita manje. Zviri right izvi. Asi rega tinowaona vana vangu zvakaoma. Vana ava zvakaoma kuzvara kuwedu unongochizvara zvimwe zvakasiyana nezvakasiyana. Zvakaoma. Kubara kwedu oku. Ngeni mboenda mumbomo. Ndinoona ndokamira sei. Nze kwacho kuri kutonhora zisingaiti. Pakaipa. Manetta on the beat. Baby, tudo uma vez ele disse wow, nyama baba. Ayo after aja kali kan nyama. Nyama ngom. Nyama pasti. Kuziri mpone. Ayo tokanaka meshe utaura. Nipa. Kamari please kana please ndo ndo ala mkoma nini azia. Ngoma badi ndo kana nchidao. Aiyo mfano wangu ai hapo wandi vara panze alright ndongozotoka ungachora ndongozotsvaka ungacho saka mutoita sembo totidzokera ya zvipachena ita ngatidzokere ngati great opportunity mfano wangu totokadaro tiperekedza wati kuenda tosinyama ngoma nyama ngatitere tikarekedza kuda unotokomana topesana navo ye ndongovaona kurangarira pepa akuya ndakangopimba inini wacho skana waita murefu uyo pamanje chona chimurefu ndiyatakutevera manje inini ndikuda ushumi wacho upi murefu ka aneka waita musikana munobowe namasora ivi ndiwo ndandichidawo enda neuye mukuku yaskana areti kwacho haya zvakaoma skana kufanana wambozviona yes ndipo nonzi perfect ndipo zvangu sei perfect sure awakachena unoziva
Kachena. Wow. Munogara Ndaita sehangu ini. Kutungiza munogara nechipapi vero? Kugara kwamakono. Kwamakono apo? Kwamakono. Kwamakono apo nosibweko nosibweko zvanoitomboita saka kukunakizere kwamakono kunakudani kunakuzombowa kuti hakuna vasikana vasikana kuno vanochinya vanochinya vatauri nevanhu vanenge vangori magedhi ava chineto zvinhu zvavo atombotauri nevanhu toachikei Mutoenda futi. Zvinototyisa but hapana tokuoneka hana tokufara singazvika zvidakenye vafanike kuratidza kuti mungori fani haapera chokwadi muratidza kuti mungori fani sizdainse Aiwa. Ndozvanditozi. mwanewo neunogara puko nemwana Nopora chitungwiza. kuchungwiza kwate Ubva ubvunze nekumbapamba pedu chepiya pasoda kuzopauya. nona mwana wewe unogara uchipfuura parozvanopita apa ndirakagara padheni anombobatikana mwana wewe wakanaka Alright, ndazvinzwa kwachona saka wanga wati chii? una nini mwana wewe ainyangu andanakiwa newe Sure. andanakiwa newe andanakiwa newe wakanaka zvo Thanks. sure wakanaka newe Sure. wakanakisa Okay, you were safe auntie? sefa nekusefa Alright. Saka ndichakufonera ne. sure ausarigwe because unenge wanikwadza mwana wangu anasiya Sure, unogara nani? ndogara namama Saka tizochaomba kwenyu. saka ndipoka namba dzako naisikana mutombo kunaisoni Namba dzangu. yaizvinoisa ndikuda pasipezu but wakanaka fanikiwa hauri fani sausage apera chokwadi unonakidza musikana fanikiwa wakanaka ndanakirwa pandakuona so saka ndichakusira message kana kuwhatsapp ndichakufonera Maneta on the beat.
kana nani mai mwana Wapiwa. atoti achandifonera mai mwana hanzi bebhu wemba kwedu yes atoti kana mumba kwedu bebhu uchauya plus futi adandorora nemuchati aya mwari vazonzwa ipo papa zvotoitaka zvemuchato zviya mwari vanonzwa asikana hanzi shoko tinobuda muromo mako rine simba inezatogopinzira kuti achatoti tipeine ndipe nhamba yowechichi atoti achafona ameno ameno mwari maybe vanenge vasiri vedu vatakapiwa namwari kana kuti ndiva ameno tozoona kuti zvinoguma neko ameno maybe mwari kuda kwavo tichizongoona kungotiwa zvinodadisa so ini ndotomboramata nezvazvenyu iyi ndo michato yedu ivasikanayi fana tosimba unomboziva taura hako andekumba ivi Sebelaz ni ada gimana kau ini kan mana? Baba. Ini ada mana ni? Situ dari. Jadi kamu itu sudah kita mulai sini dekat dengan hutan dulu lain dia. Ada ziri tu sih. Kau ziri ni kan nampak tu nunggu ke aplikasi sudah tu bukan dekat dengan amba ke ada nanti ni arah baba. Orang nak jadi gini lah baba. Aku cara janji tu kerja sini begitu. Ya tapi kau awal kata gini kan nama baba anda winang mana baba kata ni bilang dulu aku dreaming itu free juga. Oh, anggu. Ini baba anda juga sudah juga gugut dan masih kuasi. Kenapa itu? Dan itu cara kuasi. Ada dia mana ni? Mana dia nak buat? Kalau mesti curang ni macam. Oh, maga nak curang nak. Serius tu. Itu sebenarnya. Nama ada di seluruh film ni. Sebenarnya akan tapi nama. Oh, kan bukan dia. Bapa kan pansi sejarah aja. Bapa, itu piwa nama bapa. Haunya itu. No, anda dia. Aku pengen tu bukan mereka itu sekolah dia sekarang jauh kurang mungkin kom. Haunya itu dia sih. Nanti bisa karar. Kau tu jembiran ada buat jembiran mana punya lagi. Kasabu. Jangan harap murum ni. Kalau tuan semua pun masih. Abu ini patut tu ini tu ini. Anak semua tu mungkin tu dulu lah mungkin macam gaya tu. Wah. Ni manusia itu. Dulu mungkin kongkong. Betul, bahasa ni tak ada tu betul ni kamu mana gaya. Ini buat dulu pun. Buat siapa? Kamu nak kau ni Abu ni masih di sana. Andi pagi sini nak tahu apa. Kan ni pun nampak lihat. Inggris induk parah. Astaga, masih rasa mumi. Dasira angu manango sirozi. Itu sih, sumpah ciri-ciri. Dasira angu manango sirozi. Rasul injak umur kita PKI. Aku banjir mana tahu nak sampai jas. Amrena ke Zimbabwe. Mama Zimbabwe kita sekarang apa awal harus cari tisus. Berapa itu? Kalau dia lucu sini. Zisu amba jara wala siam koma chere ni jesu zane mbira zinaro jesu kuna na jesu anchada. Aturi ni zimufungwa zitatofunga. Atatofunga tufunga mama. Ini zangu ni mfano wangu. Dream koma, dream. Mama sini zimefika mimi basi ndio dream kiasi. Mama atafunga kuigiria rura. Ina mashura. Makuna kurora. Sirareni. Makuna kurora kujan. Aku macam mumsa dah funga kurora bosi kan sudah sangat langsung rodum. Indah tu benda tu gaya tu rora cai kum. Iya mafala. Bosi mama dah. Paling mana orang kata dalam Asia tu semua tu mana kata dia. Mana orang Endu kuzela na mafunga kurora. Ndoda varora vanesika neumu. Vanopfeka zvakatsiga. Mandizwisisa.
aiwa vataona momzi aiwa vane tsika kupfeka madrezi anoita kusvika kunoku vane tsika chihunu chekare chechi vane tsika bozi mamadasiyani yavo tizoone vana akadaro futi vaneva mama ndafunga kuti chivarori aiwa zvakanaka vanangu mozondira tizovarori ndigovaonawo ndione kuti vane tsika nehunhu here ndida kumbovafeya zvandichafeya mazvinzwisisa ndione kuti vanoita here vandahaiti azvinzwisa mama wazvinzwa here mufana wangu zvikafamba zvakanaka tichavainvaita voya kunoku aiva vane tsika havana zvinhu zviya zvekufumuka zviye zvetivasikana mazuva ekuti kunge tinopenga timahure aiva vari vana bhuza hazvikuti aizoziva panapa aiwa munofara aiwa hatikuchemedzei aiwa ndafara vanangu kana zvinhu zvamaronga aiwa mavagozi makatoona varore ivava havanana chipomero aiwa zvakanaka vanangu ndafara zvisingaiti kana zvinhu zvamaronga aiwa imwe nesu titone mufaro momzi tatimbokuvigirai varora but sezvo musati mambonzoti itaura nyaya dzakadaro Maneta on the beat. blood maita bhuka mazondipa airtime yega utaure nekamwana kaikai ada kuti mukafonera munoona mazaki dzituko dzimwana dzakadhilitika asi munoita zviminanaka kuzoona dzakadhilitika seya dzingambodhilitike bosi ndakatodzisevha ka3 nyepi dzakatodzisa nekuwanzi kunotebook emfoni amukoma munovhura hombewo futi ndokuza bo dzakandikoshera namba dzidzo ndatombodzisecha ndimbofona tu shenega ndimbosecha unotombodi timbofona saka rege nditange kuona blaza nditiboli tasofona tese one time azvibudi vaitange kumafana aurati chitanga ise zvomburi mukuru aura chitanga wachitanga rege nditange hello hello baby zviri sei ndepi uri sei ndiri boy nekuri sei ikoko kunokuraita mene kuti kuri sei ikoko kunokuri bow kurova chete iwo ndowatorova ndakakudza kuti uyaire musefraidhi ndakundikana ndaenda kumusha chichi ndiri kutouya ndakatodzoka nezuro ndiri kutouya nhasi nhasi manheru handiti shuwa here bebi shuwa ndoya kumanguvai unoya kana kuma5 katipoti kumaraundi 5 kana kuma6 iya saka rekedza nditosanorongedza bhegi rangu ndosanogeza 5 dzotokwana ndatosvika ikokoko saka iri bobe because mama ndandakatotaura navo tatakatovaudza kuti pachavaroora chichi saka vanotitambira here mama vakatofara nazvo kozita tatomboa vanga vatova nenguva tisinambovaudza kuti varoora chichibhozi tatangokura tisingamboiti zvevasikana saka patangovaudza kuti momzi tone varoora vari kuuya chichi vakatofara zvisingaiti ndikuti akufara kuti mangwana nditomuka ndichitotsvaira hayadhi shuwa here bebi nditi akufara alright iri bo baby saka unosvika kuma5-6 handiti alright ndokuudza kana ndasvika alright bye bye I love you too alright iri bo ndipona ini zinari havo ndivatanga nepressure ndipa pressure naikanze ndipinze runhare
Hello, Oh, wow, baby. my sweetheart will say. Oh, look so, baby. Mr. Chindo could not sing it. Eh. Wait, ndoda kubvunza. Baby. Ndoda kubvunza kuti saka ndikaenda sinobva kuti ndiroraka. Kuti zveunyepa baby. Sure. Mama ndakatovaudza kuti Oh my goodness. Ndakuya baby ndoya time ndikaenda kumazuva ridoka. Ndakutambira baby. Aiwa. Hey, I love you so much. Sure. Yes. Chero ndita kufara ndati. Kumwana wedu anonzani wekutanga. Kana Rayeni asiya. Oh my goodness, not Junior. Anenge ari mazita 2. Oh. Okay, I love you. Ndikuya manje ndikuudza kuti ndakuya. Aiwa, ndikugara ndagadzira nini kadzanga rusvika nini. Okay, daddy. Bye baby. Okay, bye. Lazima tonyura murudo kuti mfano wangu nasi teje takatorora baba. Baba wachishamisika ndani. Ovhunduka kuti ndakaona zvangu ndaona kuti ndirore mai we ndati manje ranga kuti manyeta dindo ndati sana kwaridza mbeda mai ndio Vanofana kusvika ngwanda kuti mbeda chinyuze ndakachiona zvichinga chii hayi zvegomatsiwa ndiki paya kuti zvimwe ati muwandira ipasenti mbonota apa. Manetta on the beat. Buya. Excuse me. Anaenda kufua baby. Sure, anaenda kufua zvinoita smart pamwe kuya nhasi apa vare paka munipomisa kuti ukuya ndobhowareka ndikati kamwana ngoniita zvakandiita paya Sasa ndakaenda kumusha. Saka ndakangoti chidzoka. Ndakatosvikoto sanozondika pesi. Ndiye. wabhagona baby. Sure baby. Sure. Sure. Ndatomira vana tinotobhurana namwe ndatomuna wakanokudira zvauti handizivi kuti mwana wangu watogona wauya. Ndikupfekedza ndiyenkile. Watogona Ndikuda tombozorora ndoneka nefamba. zorora naichina ii Tombo raro chete. kaudouraya apa tomboda lavo Ndikuda kuzorora iyi. unozozorora mangwana Konasi. nasa kumboda lavo naenda kusuwa cha Sure. ndotomboda lavo ndakutara chiwati
kunipinda machira aso kwanza ndakuoja kutonoka Kudira. Iwe. Nataka game leo. Iwe. Mvuta kada urovera. Iwe. Kifa ndaroa mawa. Iwe. Muteri kufamba baba. Eri kufamba. Iwe. Kuti mkwadza famba. Ngada kusvika. Open to my directions and the Aiwe. Cosa contro chi? Loro per scarromo. Padu panguira. Padu monza uno gran fan. Padu pangu. Ah, mas de sadaro. Não carara. Não é carara. Sure. Não é carara. Olha, pessoal. Não quero me revisar a chungo nunca. Thank you. Não é baby. Deixa eu answer me. É isso. Wow. Chana kiss. Ai, eu já bonita. Anita. Segura quanto. Cobrará. Arara. Uma baby. Não é tu. Sure. Sure. Yes. Wait. Como morto? Porque gente. Saka urut sigara sama mama. Itu sih ini cem-cem. Aku sebelum sih orang cem-cem itu cikisa orang cem. Ada cara. Ini mums itu cikisa. Saka tu zinda kwati ofashibiriran. Iya, pos mums ini. Mana cikisa kungosi kango ti ye. Ya, ndo ashka ngembera. Amchembera cikisa. Antiga. Aram cikisa. Saka mfano kwa mnama bibiram. Kwa uti kuzindarora. Aiwa, ndike mva. Jukura. That's get my baby. Oh. Do it. That's why I love you, my love. What's up with you? She. What's wrong with Kadaro, Jude. Or a choose on the favorite. That's not what I'm using. Iwega. Semua suka mti. Apa naweza kutika. Washika mti na mti tuwazia. Nongeza. Nda chamizwa kwesoko ndiwe kuna baby. Maji na mtimbiri asi. Uko ndivara munhu mutangwa iko. Temtembe bizira na mwanzi. Kuwezi na baby. China na mwanzi. Aiwa unoda kurohwa iwe. Mavona afira. Avuzi. Uko makava kama idinizira pasi. Unza kuno. Kana kwa. Unoda kurohwa iwe. Ibada iwe. Chico. Ainda já foi carinho no mundo. Meu Deus, é uma buzina na cara. Chico, que maluca. Não pega aí, tu abre na mão. Ai, quando dizem, escuta. Como não dizem, não tem que ser junto. Sure. Não tem que ser junto, tem que ter lá, Sandra. Oh yes, ndio kisa. Naweza kusema hivyo. Uvandisa my nails. Uvandisa makeup anga.
Ndokusama news, ndokusama news. Ndokupedza magogo anehiri akati kurei nyatsobva umwe nyatsofitwa ziya. Saka tatorarova musoro. Ye? Ndobvisa mwongo. Ndakana mani, ndakurova. Mina ukatipedzera ukafenzi yatotanga so zvatanga ausati bate sure kana nini futhi ndokuda muzvo ndapinda toilet. Manetta on the beat. Kasika wana nakusheza. Siku manje baba. Auso akunonoka e. Mana so. Manda 24 hours ari mumrozi chingomshedza chisi. Dewe mumzi. Ushamsika mumzi. Tukwani ya. Mnakwana gani? Makadiyo mama. Tibedi makadiyo musaiti. Tibedi. Masimbere mama. Uriseko nemurora. Ndinofada hangu kuriseko. Kunokuri right amino kwa unobva kuti kuri right wewe. Ndinobva kuri right. Mamugeri mwana. Mukedu mwana wangu wa mukose. Aisiri right ku amini mara zvakanaka. Tarara bu. Mamugeri. Ndamukangu mwana wangu wa mukose. Zamuka zvedu. Museko pamba. Vari bo hapo. Tinokuzwa. Mama. Hatiri kudzi. Mama. Hatiri kudzi. Mukati ndori seko maina soziva nditori murimo zvangu. Mudati nditaure ini here. Aiwa akwete. Hatiri kudzi mama. Uyu ndo mukadzi wangu. Ndo mukadzi wangu. Ndafuna kuroa. Tafana kuzviziva. Baby. Ndo mama. Tafana kuzivai mama. Chose. Ndizvo vana ndiye mukadzi ataita kuti tichaga ndiye takati tive naye. Aiwa ndafana kuzviziva. Ndafana kuzviziva mwanangu. Alright man, saka baby ava ndo mama vedu. Ndafana kuzviziva mama. Ndafana kuzviziva makoti. Zvakanaka mama. Kuri baby. Kuti chiko icho.
Shuzi yako sio yako na mdara mazuri. Ma design. Kwa hiyo kanaka. Ni hicho chikuti ta. Baby, morning watch here. This test that machine sometimes ngua nini. But yeah. Must smooth. At must. Right. Inga mchairo. Right. Ndio mchairo kan. Chaira. Mama. Ndio anafunga mdomo. vakagara mumba vachotsvairira vanhu makumbo avo vachitsvaira makumbo varura veruziva sinangana zati yakana dhuku varura vezivi manje tarisa vona akatorwa nemunin'ina wavo Gatonita baby. Baby. indoda respect pano ganga rina kuonesa ichokwadi respect Mama. toda kahunu kane vanhu vanetsika nehunu kana mese muvavavapano vavavapenunesi Sorry mama. ndafara ndakuona marumurora ndakufarira zvisingaiti unetsika nehunhu shuwa ndotorevesa kwete zvandakaitirwa nemukoma wanhingini watakudzwa zvakaoma ufunge Unhu nemarairirwo mainge anosiyana. no anosiyana handiti aiwa zvakanaka hazvo muroora panosununguka uri mwana wepano muroora woitotsika nehunhu handiti aiwa handizvozvo kana wanditeerera mwanangu anetsika mama ndakakubvira kutsvaga anetsika aiwa zvakanaka izvi mwanangu aiwa uraiti mama aiwa ukarongeka right saka makoti rega ndikubikire ti kuri kutonhora nhasi rega ndikubikire ti unoida unongondaridza mukumato mama ndinobika hangu komatirei kuzvineta. aiwa orit handi ndinokuratidza makoti Weraiti mama muratidze munhu kubikira mubiki aripo kandisanda kuzireita makoti mangabva mabiki mama aiwa nandati ndifanira kumubikira azvidi mama regai kubikire mumbo ndikawa resipi inobikwa nemuroora orit ndafara zvisingaiti mwanangu shuwa here mama aiwa ndafara ndikazinzwa kupembera mwoyo mangu kuti aiwa izvi ndo zvandoda mandiri aiwa musazoita musikanzwa kunzwa kana takudzwa handiti watsvaga mukadzi akanaka kudai haina ndidaro mama ini tsvada kuti mukudze dzinzi handitika ya ndizvozvo mama ndizvozvo Zvinondodii mama. Chembe nedhere rakasvika nemukadzi wangu akatanga kumushora. Iye hana hunhu. Mufana mukadzi mufana wangu ndiye ane hunhu. Mumzi akatanga kuramba mukadzi wangu nedhere kutanga. Pakashata. Anzi hana hunhu mapekero chichi. But plan anda kutoronga manje. Ndaatotoma mukadzi munyanya wangu ndiavinza nehunhu wacho akati mupinda nembona kuti zvemira sei kati inomutanga sei mani kati anenge netopenga nekusaidi kwayo nekunyarara kwayo kaita ndobudirire but ndomboshinga but inoita ngelake sikuzvida but nitozvida but mina ndoone aiwa ndobudirira che koza adiriro adagara nangori pedza kawana atongori finisha bozi arega ndirirowe emborosvika pakicheni Nezi mukadzi randakaroora chembera ndikunongojamurakabhulazva handingananya kuenderana nini arera ndakaroora zvichemberi ndakaita
unomuudza bulazi yakowa badauta zvinhu adotovalinga kuzeri ataimira bulazi vashuka nagora izi mukadzi uya ndiri chemberi uya ndiri mumuhombe kwandiri so zvinoenderana basi zvilezi ndionosenderana nenjezvo handovataimira totora bulazi dzisipo but bulazi vakasofana kuzviziva kuoza vakazviziva noroveka chaiko chero mhombe vanodonidzinga pazvino dzinga chaiko bhozi mhombe vekominda kukazongoita nemhombe kudetserana umwe but please ndonosenderana nemi mani hazviuno zvinobasa bulazi yayo yakanyama yayo yakanaka hana kuzviwa silent hapana anongozviwa silent pachiaana bulazi akuwandate apa ndinonatotaura ndinoto alowatake havanobvuma chete konibvuma chete Manetsa on the beat. nezidea ndotoita ende ruzha ndotoita wakakurisa manyanya ushore pamukadzi wenyu nebanguru mukadzi wenyu akatsvuka mujaizi isu wana anotorerera wani mukadzi wenyu mashure ipo mukadzi wenyu nebanguru mwana mainini
Mungu unaona kunaka kwake kaimimi kwa njia ndio mimi nafikira ungine popote kani hizo tutawala na pasipasi dola. Aya. Ini msikeli zakadaro. Andike zakadaro. Ungaenda kalinga takwini. Ndakalinga taku ndio ndakalinga. Izvi zvomoto chawerejeje. Izvezvi kana mama chacho ndingatomauda. Nemukadzi wecheche ndonomuda. Izvezvi. Kana ndoti kushuwirirane. Itobuda henyu unoona ndoti kushuwirirane. Itobuda henyu bambo. Itobuda henyu. Dai ni Ayo mimi ndani. Ndio mzee. Mama tukipiga kidogo. Kudai hapa. Hamtonyali baba nemkura kwenye huko. Ndio yeye madaro ni ndio tunambatia. Ndio sadaro. Ansaribu. Basi nani nini? Ndio kama uenda huko. No, mama. Estaba bien. Please. Você? Eu vou dar uma bonita caminho. Mas bom. Vou já. Antes já vou dar uma chave. Oh. Bani nação garbo penga mazana. Obrigado. Antes a gente ia com um carro do lá com barba. Cái một chơi bông. Cái con này bông. Apa? Không lên na kỳ gì. Phải cái gì? Cái gì? A gente ia com um carro do lá com barba. Asli naik dong cari aja. Mami tadi. Asma udah sih. Akan naik ini enggak. Nih sih. Ya, kapan katanya kan ada buku kayak. Aku cuma ngelakuin mama dulu. Akan. Ini untuknya yang ini. Ini kami. Aku sama dengan jawab dari bangun itu. Akan beli. Ayo, untuk mainnya dia. Berhasil. Aku tuh bisa beli. Enggak ada orang beli. Pun harus beli. Ini pada orang bisa jual. Ada punya bisnis kalau punya jual dah punya mau depan dulu. Harusnya sudah ternyata ada ini belum bukan ini dia. Ini sama saya itu tunggu dengan ini. Menimar. Mana dibeli sudah. Sudah. Ini dah juga belum. Karena dia nih jambuk. Make sure kita orang ini renujura. Musoro iko renujura. Apa nak kita jangan nama ni. Mau bukan nama ni. Ada dia plan ini. Okey. Ada dia plan semua. Aku banyak orang tu wah, bisa plan ini. Bisa pun kalau kau yang tengok gambar rasam memang besar. Ya, emang dah dua. Mama boleh jadi. Tunggu dah ini. Kau sama ni mika bumi ni. Kau tu nusuk lagi sama ni. Awalnya. Ini kita mau mesti ambil. Bisa ya, apa mau ambil? Macam ni. Aji sih ini ngomong kau si Jo rado awak. Kita kasih baju. Saya mungkin nak gini ya. Ni. Ya, tapi dia nak beli. Kan kau fikir, ini mana fikir? Apa dia bukan? Ya, Sudah. Oh ya, terlalu mahal. Sudah. Kucing. apa? Apa kamu dah mana? Kamu boleh. Ambil. Kasih minum.
Aka padro. Ndiani? Tina Zuguru. Anenge Zuguru. Ni motambira Zuguru. Mama chitoinda ikaine mungoma wacho. Sasa mnelisheba mmoja wenyu. Zuguru ndimi. Tambire. Aiwa peke yangu takula nenda. Aiwa mune zisingabatiwo. Tambire Zuguru akora tumbire. Aiwa peke yangu takula nenda. Magadia Zuguru. Kaja Zuguru. Ipo. Kwazwai. Aiwa ndisi kukutaronge mngata wale zwanzi vakadziliwa. Right. Kwakadi kuno Zuguru. Aiwa kuchena bisa kusika ika kudaiso. Handidika. Kule Magadi. Simba Zuguru one Simba. Kwakuchena Zuguru. Kungoti chete zvinhu zvacho izvi. Ndozvinenge zvisina kumira zvakanaka chete. Ndisina kumira zvakanaka ndichiti naye kule asi pane zvarema. Upenyu ungazopedza here Zuguru? Upenyu hwagara hawo hunorema kule saka unoraramawo sei kuti? Kungodaro. Kule. Kaja Zuguru. Ningiri raiti. Uri sei kuno? Kule tinotamba. Handedeka. Siya paina nasungiro wakadai. Kufungiro kana wambangu hanziko. Kule. Vakadaro naye kule. Unofana kuti wachiremba wakana Zuguru. Wacho vavana baba kufungika kudaro. Takatodza baba Zuguru. Aiwa zifana kudaro. Unofana kumbenda kuna amai wakwarefu wanyawa neamai. Vana wenyu chii? Kuti chiko veduwe kufana baba kuti vafupi mfunge. Wakumane kana vakadzi unotovarowa vachichiwana iyi. Vanenge vakutorora vakadzi varefuka ivo bhozi vafupi. Wakumana we. Ivo vanhu venyu vati varora here. Vachiva vakura kawa. Aizve. Vakaipa kanyi. Ewa. Hausona Sekuru. Sesiya Sekuru renyuwani. Ewa. Baby. Sekuru, regai tikubikire kati. Aiwa, pakanaka Sekuru. Regai ndinobika ti. Tiyangazi yangu. Saka naiki Sekuru iwe. Ingiwe. Tiwamaningi. Wakazokura iyo kudaiso. Auja inspekta Sekuru. Kana Sekuru ndikatuma kubikira ibikira ika. Aiwa, kwete kubika. Saka ino chikubvunza za Sekuru ndi wapi awa? Kana regai tikutaurire Sekuru. Aiwa, Sekuru ita zvine unhu kaya. Regai regai ndikutaurire kudai Sekuru. Ndozvatakaidzirwawo pano izvi. Aiwa, pano nani kuti? Naiye kamwana ndozvaakatigira neuyu wane wakewo. Kuona kubatana zvokuti sukala kuti kuchika ngoni. Tsvina ndozvaatori iyeyo hamiri zvaatongori mufunge. Akatosiyana neushu. Saka apa mukuzama kuroti vakaroora navo. Vakatoroora kudai. Musaone kudai. Vangavakura rini kudai so vana vakaroora neamani. Ndakatomboturawo mufunge. But ndakatoona kuti handizviki ipapo. Naiwewe takudzwa. Vakamapura rini kuroora vakazi. Asi gogo wako irawo wakaroora. Sekuru mwana mudiki asi timbori gogoro. Nai Zuguru kuroora. Wana unowana wakasiyawo. Hakuna kumbo. Yandizvifika. Nai Zuguru. Sekuru. Ndeupe ngoya koseka. Sekuru. Mukadzi wangu Sekuru.
Akomana. Imoyo akabvashaya zvekuti vamarapira kumaurora unakuru kukura yore. Sekura nokure here. Imari nokure. Ndangokure sekuru munyika. Nokure sekuru. Nayi sekuru. Asimere, asimamungadi tiwere. Mamungadi tiwere. Ayo mamungadi tiwere. Naida kuti svike kupi. Auye kumpana. Aiwa, rikupekitaya hanzvadzi yangu pano usabate nebata hanzvadzi yangu uchangosvika kudai. Amata kuti. Angasa kutaura vanavo. Ndakutoziona. Maitaura zvisizvo ndisipo. Handichandambodana navo kudaro ini. Anoti vazviwanepi. Chimbovabvunze kuti mazviwanepi. Kana sekuru pangu poshekawo but sekuru manje tingasvika zere nomiti hanzi ticharoore sekuru. Ayo. Ndafana nekudziva zvukuru vangu varora tavaona. Ndinongoti tengeredzai varora venyu handiti? Aiwa, pakanaka kana muchiri mafara aiwa mubvunzo. Kuchengetedza imba wako charora mukundinza vandikutaura. Ewe sekuru. Hamusazoita gumbo mumba gumbo panze handiti? Nekuti imba yakakosha handiti? Zvamana mukatona dzimai vangu tachembedzana kakumushawo. Saka maine ndinoenda sekuru. Akomana. Nayi chiri kucheko mzukuru perfect. Sekuru. Wakakutora kuti kumukadzi wako. Musha kwake kuruwa. Kuruwa? Akomana. Apa ndinokuvhurira kudaro? Sekuru ramindi wazirazi kona sekuru. Akomana. Ndichangosvika sekuru mandinzirei. Matakudzo. Matiko sekuru. Mati ndovarora wedu here. Aizve ndivava. Hatinavo pano ivava. Saka nguva zvigona usei nhai kutotuma mvura yekumwa chaiyo ndinotukwazve. Mama. Aizve. Unomanosera mumba wani mama. Ndinotukwa chamukuti changu pano nevai varora vakadai kuuya. Kuva madindiko waidiko. Sekuru wakunyepa. Saka wadedeitosei ndosakazanzizozatana. Vanonyepa mama. Ukada kuvatongesa unobvatia ngatitongese. Nayi makupi ambo kutuke nedo wambo watuka. Mama nja nyepa ni. Sekuru, mama nonyepa. Zvangu wangu titi mama. Yakangwarisa anooneka nenganotuka. Abikira sekuru chii? Ndobikira sekuru wasingai kana nenzuku kana nenyimbo. Kana nenyemba zvako. Chizukuru wavo. Mavaona kavazima makaigirwa. Berevika. Perfekiti. Nyanga mhepo iyi. Tori sekuru. Anona vakadzi avandeka sekuru. Vanoda moyo murefu. Sekuru ndauda mbobuda. Ari moni pari kuzova mutatu. Kumana. Imhepo ere. Madzinza. Alright, tichibikira sekuru ndodzoka ndichikuona. Sekuru ndozokuona indado. Ewe takuzwa. Madzinza ere. Nyara iyo. Ona mhepo dzakatorwa nazukuru wako. Sekuru. Aiwa pinda izukuru. Aiwa pinda. Ndamosvika patatu. Uyanenge ane tsika kawe watakuzwa uyu. Aiwa, uyu murono chaiye zvinobuda zvisingaiti. Nyamuka kuti murono nsekura mvure kumwe aiwa anomhanya. Ndikatonzi ndarwara pana panomhanya zvisingaiti. Kuti mumwe watakaitirwa peke kuti ayowe ngoze kwaniyo. Nekuye. Sekuru ona nyika sekuru kana ichimba vanhu vaendele vanhu kwavo sekuru. Ndikowaza matuka. Manje sekuru takatora utosiya. Atinosangana mukaizvichengetana naye. Kuti munogara nadzo ere mhepo dzinanyi zukuru? Ndozvatakada sekuru kwautokoshingira nekudzorodzera sekuru. Dai baba iwe amani ndiwe. Pakani sekuru. Unogara newana pasi kana iwe waonesawoka. Ndinombotura kumboti ngatigarei pasi pasi vana vati havanzi. Ndinotozobva kunzi mimi ndinoda kuti orai. Saka ii ndanyeita nazvo izvi.
komana kungoti chete moyo muti unomera pamusoro pegomo zvakaitirwa gore rino aiwa ndapakutenda komana soga zvakaoma mufunge naangoti ndezvakaoma kungotambira vanoita hapana tingaitezei vana vacho mazuva ano havachatevera kana mudzidzisa wabereki wakomana soga zvakaipa unokuya nezvimabhisikisika ikokoko unotekera dhiringisa unoda madhiringiri kana kuti maheuse kuti unoda zvinotapira muzvikuruka saka ndoigirai coca-cola seku zvimacoca-cola zvimaswisi uraiti seku ndokuigirai bhegi musabati aiwa kumana soga mumborineko sekurumu aiwa bhegi rangu atibatiwe mukadzinga mhepo idzina iwe amaningiwe uchiko maitambira mhepo kudai manje ndikudzinga kamwe ndimbobudisa nzvimbo yenze ndisare ndindega pano komana soga ndaidziwa mhepo gore rino kauda kumutsisa nangu zvizaomama musadaro mukadzi wangu mukazodaro ndovandoda saka ndinongonyararawo manje uchafa nebhipi kana izvi noti muchamuka ndaatitunha pano mumisinge ndinenge ndachitunha pano akomana ire sei kunai hanzadzi yacho ini ndefa nestress here nai wewe ichaupurana komwakwa vanoda kuti mwana asara ari mhere rakachiri kadikisa mwana kamufunge vanoda kuti asara achiri ari mhere iwo chikoro wanga wapedza here vanga vasina kutorwadzana nevakadzi takuda kuya navo kuzongoona vakadzi vaya vauye ane tsika uyu ndowekwatakutikoyi aiwa ane tsika neunhu zvisingaiti kune kusirana kuwabva wakoperana kuda ruda yakangorora wakamunhu ane tsika naye akomana naniwo nazvinani kuda yakarorowo munhu ane tsika nanza yei anopfeka zvimini ari right ndikati anopfeka zvimini uyu handisi kumuona mushe uyu kuti makamutora paiko zvakandiomera mufunge pano kukoti chete hauna zvaukakwanise kuita chizukuru hapana kuri sei kunoku handiti ndawasiya mabhoi kumusha uku vachikati ende munowasimbisa ende munowakwazisa ikoko vanotamba zvavo nemhuri ndangotakurawo tishoma shoma mukabheke kwakangu kundati tikutakurirawo hanzadzi yangu kutaundi handiti ka ndabva nanguyo ndishoma ndakati unongosha mumaoko unongojarawo kokuzorimawo iwewe ndizvozvo chaizvo regai timirire madhiringi acho ari kuya mendonouya nawo nguva iko vakomana avakomana ava here tigatiwamirire makazotenga masofa kakunoku ndakatenga kaane basa rangu roriya kandakazotengazve aiwa makagona ndakati rega nditenge netv zvitimboonao zvitiviti okay zasekuru wako inini ndo zvandinoda manje regai tizokubatidzire kunenge kusina magetsi nhasuku okay zvemagetsi mazuva ano saka magetsi akutidzirai iwa pakanaka chizukuru inini zvanda kuchita mino mukwanisi here kungondiwanirawo pekuti ndiwarirare ndimbozorora chizukuru muda kurara regai timboenda kuspiya ukuti timbonona kuti kwakamira sei usandirei mumahande isekuru iwa nyarara iwe ukuchasekuru ishumba iwa akomana soka zvinhu zvacho vana ava vanondiparira vanokuparira yamaningiwo aiwa pano mufunge zvakandiomera Manetsa on the beat.
mawiki sisi ndawanda kapa kani mafoni adzimai kumushauko iko ndakuti alise adzimai wangu aro amaboy ndiri mushe atai munhu vanga pasina maboy vari mushe alright amaboy kutonhora kuno kuchirungu kuna maboy kungoshinga kugara mugumbeze tingaita seiko komana soka takadiko zvizukuru zvanguko haiwa muzvifarise alright maita basa maboy alright Ravi okay bye adzimai wangu ari bwino asiye uyu ningi uyu mukadzi watakudza akaita sei mukadzi nifambika idzi akazawo famwe ndikupoira kuona ameno Manetta on the beat. mukati ndiri kuona inini kana kuti handisabvunza sisi wangu kabanga uyo ndi mkazi wauyo kawa ndi mkazi wauyo kawa yesu kana inini ndikabatwa na akazi wangu ndichita so handiti parara imba yacho akazawa ni maule kupera kawa ndizauza sisi wangu ndikani ndi apa ndikaonewa zvinonzisekuru andiona Ora chaidzi. Ana. Bokwira ndenda kumusha kwako chaiko. Anogona kuyachina chiti. avaningiwe Kule. kanjani waswera mushe Masese kwanza. aiwa taswera kodeta netanziko Kumbofunga nezvepano pamba. chirega kufunga Muchanzwa kuti ndafai. nhamo dzinopera here Dziperi. ya unoziya soka nzadzika kuita kupisiwa mupfungwa mukutaura kunoko Chikwanzvadzi yangu. hamene kuti ndaita bofu here kana kuti ndaona zvinhu chaizvo Maonekwa hanzvadzi. mukadzi waningi uyu yekera uyu hanzaniko uyu hanzaniko teta tichikura kukanganwa ka Mokanganwa mazita. hanzaniko uyu chichipfupi chisingakure ichi Uyu mukomana uyu. mukomana ichi ati perfekiti here Ndiyeyu. ndikuzewoka kuti mukadzi wamukandikatidza musi uya kuti iyu ndiye mukadzi wake ndeupi chai chai Ndiye uya yakaingobatana chichipai. uyu chitsvuku ichichi Eh, china wigi musoro iyi exactly.
ya. Maone kwanjodzi. Ndio mararamiro amukuita ndaye kuno kujoni kuno. Vanzi kuchi kumataundi. Kudi kwanjodzi. Ko ati takudzwa. Mukazi wake ndio upi? Asi here wakuzvibata uyu. Ndiye uya. Ndiye? Ndiye. Kwanjodzi. Unoziva nyaya yacho ndikutoshaya kana pekutangira chaipo. Zvakaoma vedu. Hamene unotaura ndichiti kudii? Taura itinzwa hanzvadzi. Pamwe ndingakupedzere iwo. Zvandati ndiite muzukuru ka iwe hanzani hanzvadzi. Adaidze mwana. Waenda kupi? Rega ndivashiyedze. Kwawaenda uri kukuziwa here? Handizozivi manje kuti vaendepi. Papo. Wadaidze. Timboti kurukure svishomanana unoziwa sasekuru wako ka. Ngoti kurukureka mbichana oka. Rega ndigovashiyedza vauye tigare navo pasi mutaure tinzosekuru. Tizozo chaizvo itamu wadaidze. Izvo watonovatsvaka uko. Rega ndisimuke ndinovatsvaga. Pakanaka. Rega ndinovatsvaga. Hanzvadzi. Mukasike yako ndida kuti ndizogorara ka. Rega nditi gaga tite zvinofamba. Okay. Imi mukati afana chii kusiyana rudziwa kareko. Uno rudziwa kaita nazi. Uya kutora mukadzi wau. Kudanana kakupera. Ndavadaidza vakadzi vacho ava vachanzi ndiri kuuya. Vari vari kuuya here? Hanzi ndiri kuuya. Haro. Alright. Zukuru, wewe mugare hapa, uyaya. Sidirese kumeka. Ndingabva ndaswedera gara pakati nake zukuru. Haro ndokufonera aika. Ajanya zukuru maswera munje. Maswera sei kuseku. Aiwa, ini ndaswera zvakanaka. Kanjani kwaswera sei kwakanga muri uku? Maswera zvako, mene mungokwenya sinda dzako kubva. Inda dzako here mungokwenya kuti. Hamusi makukanganisa kutaura here naye muroora. Handiti. Naye amaningiwe. Muroora uye watanga zvekareka. Zvakandiomera mupfumbe. Ndanditanga zvopanesvi. Asi munosvikira here naye mwanangu munosvikiriwa. Aiwa sekuru chinyara yati vetsika moyo. Akutondinetsa kuti ndainini. Sekuru, sorry. Alright. Mabhako kawo. Kwanaka iri mama kwamatunga ndikudaisa kumasikati anakufara. Ndakumaliza sekuru vati vakakuona. Idadati vyako kuona yazukuru. Matanga futi sekuru. Vati vane zvavada kumbokurukura nemi. Shoma. Upenyu kachizukuru. Kukura kwawaita kachizukuru ndofana kukupa mazano mairi matatu handiti? Ndizvo zvotai. Hamaningiwe. Hamatakudzwa. Hanzvadzi. Wakati mukadzi wapefekiti ndeupi apa? Wapefekiti? Ndiye uya akaita kunge wapingi. Ndiye pingi uyu? Uyu mukadzi wake ndeupi uyu? Ndiye akagara ko. Sekuru mulongofunga. Sikumukangana. Vachembera sekuru havanzwirewo tsitsi. Kabanga ndikuota here ameno. Munoziya maningiwe? Hanzvadzi. Handiti mandisiya ndati chifundo nemhepo panze apo? Ivo pai. Handati ndipedza kutaura naakazi wangu kumushaka uko. Ndikuona hanzi hatiyani kuti. Hatiyani kuti.
Mukadzi watakudzwa. Uyu mukadzi watakudzwa. Ane uwanza ati yani usho. Perfect. Asi ana perfect. Uyu. Asi. Sekuru mikazezve tsava. Kasekuru kanyi kwabva kumusha kwako. Yowe. Sekuru, angakisana adinani na uyu. Kumana soga. Zvakaoma. Mwenye waite singe waende kumushango kati pano. Ndinofunga kuti ndangu kumusha zvangu ini. Nachibweda. Kana. Ndegaiwo waende. Ndakutofunga kuti ndangu kumba kwamena. Zvitori nanitini tinogara tose mwana wamai. Ozi ndanzwa. Ndinorwara everyday pano nekungogovana tingorovana yoyo pano. Kusirana. Kusirana iko kuka kwandiparira. Kumana so. Iko kugara wana wakaura mauri afambi chaito. Noende kumusha kwawo. Zvinonani vabude zvavo vaende. Ndaneta ini. Ngorongedzwa bege waende kumusha kwawo. Ngavarongedze vaende zvavo ndaneta navo vana ava ndaneta. Mamuchatobaiwa nebanga ipapo. Aiwa mutotenda inini muzukuru ndakuudza masikireti ese. Nanga ndisingambozizivi kufunga hanzvadzi yangu.
Ndiye wamurima. Kunzava natavanoona. Anoni. Akasike kutanga indaka ukaona so. Kani kasike kutanga shuwa wataona ngati. Ndinoona zvima weekend ni pana apa kai. Amai. Ndakuwa kunorira veduwe. Kumana soka. Ndinofa gore rino ini ndinofa ne BP. Ndamchemaga. Akaoma ufunge. Very sorry. Rega ndione kuti waronge andi tikaone kuti waronge zvakapera. Andi tinoona tarongedzerera ini nakwina ndichachidaba ishingava pambe vaende. Wasinde kugara namahure panhu pakana. Veduwe ini naneta ini veduwe vanava. Komana chii. Zvakaoma mufunge. Iwe unoronga sokunyika mukazongo waita seko. Bamini. Badinoza yatumwa ucha. Ayo batwapijana mukazongo gani? Aye, jisisa mara. Anaona kama ure bana. Hapana ni ango baba. Asi cuma kulia akan diurang baba makan tiga. Akan diurang. Sebab ada tinggal pam. Terus tinggal pam. Isi. Ande ko. Ande terus tinggal pam. Ande terus. Ande kali pam. Ayo wasikana. Ande kukuleta na nini? Ande ngoja mmewangu sikana. Sasa kwa shinyepa tutakone. Kwa shinyepa. Kwa hiyo wewe washiende ndio tuone. Usisese shamba. Usisese shamba. Usisese shamba. Aiwa, Maimana ndio kwanza hivi. Sasa kama unataka sio kama ni kitu. Unataka ni jangu bana. Hiyo. Mimi jangu bana. Mimi jangu bana. Hiyo. Hiyo. Unakuwa mimi jangu. Hapana hiyo wewe yangu. Ya wewe yangu ndio yako. Kuna vitu kama. Sasa mimi jangu bana. Ni mnakako. Enda